Munhu wangu atijisti wedu ngatiwombere zvakanaka ngatiwombere navako ndobosai mose muzita raJesu tichiti ameni. Wakafara chete haleluya. Varesari pasaidi uti zviri sei. Yes. Wari kunakirwa nesangano chete amen. Wari kufairwa naro chete haleluya. Kana richifaya itariri kufaya. Yes. Toda kutenda Mwari noremekedza mufundisi namama wari pakati pedu nave nevaparidzi mufundisi Muhomba wari pakati pedu zvakare nevamwe vese vatauri wari panzvimbo ino nevatungamiri wechechi muzita raJesu ameni. Ndoda kutenda Mwari sermon ine yandichashumira according to the program yandinofamba naye tichishumira last year but one takaita accident achitiperekedza futi tichienda kumusha ndikabva ndakuenda flat zvekutoti vanhu vakabva vasvitsa shoko kuna maadzimai vangu kuti afa. Ndakazomutswa kutobva kuakafa kuma 12 midnight munhambenge anzi nothing, hapana chiri kumubva pari kwakumuka, no medication no whatever, kwangoti discharged, hatina chakaipa chataona paari. So kana tiri pano inyasha dzaMwari, wawengi waripo tinongopinda zvakadaro. God bless you William for being here. I love you so much. Continue to do the work of the Lord. Toda kutenda Mwari nekuti gamuchira kwamakaita. We are very happy. Tirikudzorera kutenda kwedu kune seketi yepano kuti koka kuwao pano, it is all by grace of the Lord. Toda kutenda tikataka kudoma nemazita pane watinosirira. Ndoda kutenda vanhu vese vepaseketi pano ngatimboomberere maoko vanhu vepaseketi panapa. Mwari ngawanyanyokuropafadzai, Mwari ngawarambe wachikukwidziridzai muchienda palevel yepamberi muzita raJesu haleluya. Muzita raJesu haleluya. Ndinosaluta mufundisi wepano, mufundisi Kabungaidze. He is a very humble man. Ndadzidza zvakawanda pakanguva kadiki kakana, ndadzidza zvakawandisa paupenyu hwamufundisi namama muzita raJesu haleluya. It is a blessing for you as a church to have such a pastor. Ndaifunga kuti muchaombera zviri nani, muchatiombere zviri nani.
Mwari izvezvezvi nezita raJesu, nezita raJesu. Yes. Ndiri kufunga kuti manheru ano manheru ekuti Mwari atisunungure, Mwari atibatsire, atibvise pane imwe level tichienda pane imwe level. Pana watokwana here? Ini ndikuda imwe level ini. Kana uchida level ita amen. Taura pasai kuti izvozvo zvindakuda zero level manje, ndakuda zero. Andichaiti recap yataurwa nekuti next time hawazokasiki kuuya kusangana. Saka Friday tinongoti takaparidza. Masikati anaya ndaparidza. Asi alright, tikuitewo kadyisa. Mudzimai anonzi Rakabi wasangana nemurume anonzi Mephibosheti, ndokusangana naJosefa. Wari vanhu wafamba musungano, vanhu wakaona vachiti iyi ndiyo sungano. Vanhu vakukwenyana kuti iwe haasi Rakabi here. Zvikanzi ndiye tinomuziva iurei. Rakabi ndokubva ati sungano. Asi Josefa iranga ari mujeri. Amira sei pana Faro. Tine record, tine dockets. Rekuti akarepa mudzimai wamambo. Zvikanzi naJosefa sungano. Ine cheche ine manheru anaya. Ine wari musungano ine manheru anaya. Asakaitwa Mephibosheti pano. Pamambo apagare zvirema. Ndokubva ati sungano. Ndozvainoita. Wakatitarisira pasi. Sungano inotikwidziridza. Wakatirasira kure. Sungano inotiudza padhuze. Musayarire kani. Saka sungano yatakaita naJehovha, wavenge waripo kana wasipo, tinoti domido la la, domido la la, domido la. Pakuti tete indawo musiri kumwa drink. Tete woti handisati ndane nyota. Why? Wakateya miteyo yao. Tikabva tashata zvakadaro. Saka tete ari kuti tiSuzanero. Suzani kuchata zvozvo. Suzani anochata zvakadaro. Toda kuti akatora mushonga wake kun'anga. Ngaite losi. Munhu ngaadzoke kun'anga kunobvunza. Achiti ndakanzwa vakrosa bhodha kuenda kuCape Town. Saka mushonga wandaifuridzira ndiri kwaMutongo, ndiri kwaMurawa, ndiwo uya watakawirirana yekuti zvishaye basa. Asi ndakanzwa mafoni ari kuuya ari kuti zvinhu zvake zviri kufaya. Sei zvinhu zvake zviri kufaya? Isu tichikanda mishonga anogadzira tafura paneri padzizveni. Faro akambozviedza ndokuti mwanakomana wese anenge azvarwa ari dangwe urai. Ukaufunda Book of Exodus inoti the more they killed them, the more they increased. Ndikuona Satani achidhiniwa nelife yako. Iye akagadzira miteyo, iwe uchiti tapinda. NaJesu zvinoita. Ndine vanhu vari kuda kuti tiende pamberi nemanheru anaya. Vanoda kuti toda kuti
powerful ripoende pamberi titi zvakajairika palife yangu ini Mwari handichadi zviri ordinary ini handichadi zvakabata sekuru ini handichadi zvakaitwa nababa ini handichadi unotaura mushoko renyu what no ear has heard what no eye has seen ndozvamagadzirira mwana wenyu ndodawo mota isati yambosvika kumusha ndodawo basa risati yamboshandwa nevaka vandinoziva vedzidza rangu. After this revival, I want you to go and break new ground. Kuti na Jehovah zvinoita. Warume muri kuziva kuti kune vanhu vari kumusha vari kuti hakungoenda hake hazvishandi. Munotamba kukuenzaenza but hazvidi. NaJehovah mupenyu zvinoita. Vamwe vanoimba nengoro, vamwe vanoimba nemachinda, isu tinoimba naJehovah mupenyu. Manhera munokutaura kwenguva pfupi nemusoro wekuti we have a friend in Jesus Christ. Jesu shamwari akanaka. Ndine vanhu vakaraswa nevanhu imomo, vamwe vakaraswa nehama kwete dzekure dzepadhuze, vamwe vakaraswa nevamunonamata nawo kana achikubata anokubata nekuseri kweruoko. There is a friend in Jesus Christ. Jesu tishamwari wedu a friend who sticks closer than a brother. Lokuti wamwe wese watiza anosara ainewe ndi Jesu. Ine chechere panapa. Ine chechere panapa. Tina Jesu wekuti hanjadzi yawo yafa. Akuna kuno wamutsira hanjadzi yawo. Yawambenge wachichema wachiti dai Jesu mwanga muri pano, dai Lazaro wasina kufa, ini akawedzi wari kuimba sezvatinoita kumusha kwedu kuti ndimi makadini makauraya. Dai manga kasika Lazarus dai asina kufa. Jesu ndokuti hatina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona mbiri yaMwari. Zvikanzi naMarta endozviziva kuti vanhu vachazomuka kubva kuvakafa pambera. Zvikanzi naJesu, I am the resurrection. Hatisi kuita fast forward. Tiri kutoti resurrection watu ari pano. Mamuisepi. Zvikanzi muchiregai kunetseka naMarta. Pamusoro apati chiregai kunetseka nekuti akutonhuwa. Jesu akubvunza kuti mamuisepi. Zvikanzi chiregai kunetseka nekuti akutonhuwa. Don't mind about resurrecting him. But what dai ndanga ndisiri pano, dai asina kufa, ndauya akakunogadzirisa situation yako. Ari muguva haasi mwana webaba mudiki, ari muguva ndimudewo, chisiyana henyu naye akutonhuwa. Vanhu kana vachitibata vanotibata rafu. Pana akabobatwa rafu. Ndino akabobatwa rafu ene manerano. Tauya naJesu shamwari yakanaka. When he says yes, no one can say no. Do not mind God to worry. What you say, oh Mike? Jesus, I know, Executive
Daniel chapter 16. Tinoda kuibi tichiuba bibi neku atizimezi erino kunda. 6. Profeta Ezekiel chapter 16 verse 6. Kusabonga nokusatendeka kweJerusalemu. Ndakapfuura kwauri ndikakuona uchipakanika muropa rako, ndikati kwauri uri muropa rako rarama. Zvirokwazvo ndakati kwauri uri muropa rako rarama. Tena Luke chapter number 10. Luke chapter 10. Luke chapter number 10. Mashikamana Luke chapter number 10. Tengelea page. Luke chapter 10 verse 6. Okay, tengelea page 25. Luke chapter 10 verse 25. Mufananidzo womuSamaria akanaka. Zvino mumwe mududziri womurayiro akasimuka akamuedza achiti. Akasimuka akaita sei? Wakakusiri Jeremy akanga achitesa, akazimuka akamuedza. Vakasari kuti kuno vanhu vanoedza, saka vanhu ivavo vane miedzo. Uchenjere vanhu ivavo. Kusimuka pakati pevavo vane zii sekunge munhu ane konzeri neministry yaJesu. But motive yakusimuka ndeyekumuedza. Vanhu vakada kuchechi. Amen. Iti ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Kuri kumuedza. Mubvunzo wacho uri but hauzivi mudzidzisi chii chandingaita kuti ndigare nhaka yaMwari. What am I supposed to do to inherit the kingdom of God? Mubvunzo wacho ndochikristu chaicho. Hauzivi mukupamana here. Kune vanhu vanouya kuimba yaMwari asi havasi genuine. Whatever they do, they are not doing it for the motive of glorifying God. One week for any other agenda is in the man. Tinogona kumomberera maoko but asina mari. Kile cheche limanenana. Kile cheche limanenana. Patakaona kunoshumira pano. Munamato wangu ndewekuti zita rangu ngaridzikire pasi, zita raMwari rigokwirira. Vanhu ngavasare vakabata zita rani? raJesu. Kanganwai zvekuti Mwari ziwai zita raJesu. Saka kune vanhu vanouya vaine motive isina nekurumbidza Mwari. Saka pamusi wamunoti ngatidai, iye anoti chimbomirai, ndanga ndafunga kuti tidai. Amusati manzwa here vanhu vanoti mafamba makuda kunopedza. Ndine urombo ndoda kumbokudzorerai. Iye manusadaro madini goma ari pasaidi kuti hausiriwe here iwewewe. Tatofamba, tatosuka, taumba. Ndine urombo ndoda kumboku enda nenda chikudzorera zveshuwa.
Kana basa usadaro uri kuziya usadaro. Wanofanira Jesu chete, hallelujah. Pota uchipikana wauya kuimba ya Mwari. Pota motive yako ili yekuti I want the kingdom of God to go ahead. Zarongwa ne wangu kasi endemberi. Nekuti kuna wangoti zarongwa ne wangu asisati zarongwa. Kushikamati involva. Wakutarisa pasi, tarisa kuno. Tarisa kuno, wakutarisa kuno. Iya dosa makaronga. Dosa makaronga. Unoti kufunza kwe kubatikana makatozunga dosa mafambira takudini disipo aitisiyo erekayenipamberi dosa di akati kwaari pamurayiro pakanyorwe iko ti Jesu unorava sei. Iye akapindura akati, idai She Mwari wako nomweya wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kose, nookwako sezvaunozvida iwe. Saka Jesu akuti iwe unowere boss akoti mabvunzira aka. He's an expert in the law. Saka he's trying to test Jesus. Saka Jesu akabhati iye abvunzwa ndokubhadzorera mubvunzo ndokubhati iwewe unovereka sei. Ine cheche iri manderadai. Ine cheche iri manderadai. Zvikanzikoni zvinonzi ida Mwari wako nesimba rako rose. Yobva yazoti ida wekwako sezvaunozviita. Jesu akati I think by now ndapedza naye. Werengai. Akati kwaari, wapindura zvakanaka, ita izvozvo ugorarama. Right, I'm done with him. Ani wanibvunza, enda unoita izvozvo ugorarama. Ani? Asi iye achida kuzviruramisa akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Hakuna vanhu vakaoma. Hakuna vanhu vari serious. Kune vanhu vane motive dzaunoti wakomana. Atiti watibvunza toitai kuti ndipinde umambo hwaMwari ndoumambo hwechiKristu. Mukomana itai kana vanhu vauya pano ndomubvunzo unofanira kubvunzwa negenuine iwe. What am I supposed to do that I may inherit the kingdom of God? Zvino vazhinji vanobva vasvika. What am I supposed to do? Ndiwane bhanire. What am I supposed to do? Ndipfeke. Andisvero nhomwe. Ndinofanira kuitei kuti ndipfeke uniform yenyu. Ndinofanira kuitei ndipfeke bhanire. Mubvunzo uriye genuine question from a Christian ndokuti ndingaitei ndipinde umambo hwaMwari. What am I supposed to do to go to heaven with or without a uniform? Saka tinobva tambudza kuti unodai kuti upfeke uniform. Iye obva apfeka uniform atopedza. Apedza andozvamakamudzidzisa here kuti kana wauya pano kuchiita izvi kuti upfeke uniform. It's not in here. She is doing it for the timubvunza rupawo ane uniform yacho. Mubvunze. Kana wakashinga mubvunze. Kana tauya kuimba yaMwari. The agenda yekuuya kuimba yaMwari is to see Christ. Tisati ndane chigaro. Tisati ndane uniform. I need to see Christ. Christ in me, the hope of glory. Saka Jesu akafunga kuti apedza naye ida wekwako sezvaunozviita
Tukaanza kwa kuzia kunyepera kuzungaira. Amsana mambo zita mnaomba ni matara kuti next week chake chilonja harvest. Alright. What atakuto lonja harvest. Harvest. Kulonja. Kunyepera kuzinga na kumbari pasite kuti usanyepere kuita serious. Yeah, tiri kutaura ili very clear. Idawe kwako sasa unoshita le kwangu ndiani. Jesu akaona iyakwidza makatai. Chirega inditi chove picha. Ndokupfati. Ade. Jesu akapindura akati. Mumwe munhu akabva Jerusalemu. Akaona kuti nyaya yekupindura inonetsa. Chirega inditi zvekufamba semoni chai. Ndokupfati kwaka kune murume unotoda mharidzo kuti upe mharidzo. Asati apanobvunza kuti task force yakauya here zvikanzi aisakazora ari kumirira kuti task force iuye awane kupa kuna Mwari. Unomirira sangano rinowanzana kuti uite mukadzi kwaye kupinza Jesu bhizi. Chipombera Jesu maoko, chipombera Jesu maoko. Kana uri pano shout fire, yeah. Kana tikashaya mukana wekukuturika maoko pamusoro ratiri kutaura it's good enough. Haikona uzonyepera kuzungaira. Kana uzondinamatira. Zvandiri kukudzidzisa izvi ukanozviimplementa waright. Funda ibhuku. Jesu akapindura akati. Mumwe munhu akabva Jerusalemu. Yato story hande. Akaburukira Jeriko. Akawirwa namakororo. Akampamba nguo. Akamurova. Akaenda. Ndokumusiya oda kufa. Zvino mumwe muprista akanga achitoburuka hake nenzira iyi. Akati achimuona. Akamunyenyeredza. Nokudaro muRevhiwo akasvikapo akamuona akamunyenyeredza. Zvino mumwe muSamaria akanga ari parwendo akasvika kwaari akati achimuona akamunzwira tsitsi. Right. Zvino kwakanga kune mumwe murume akanga achibva Jerusalem, ngatiti Jerusalem, achienda Jericho, ngatiti Jericho. So this man was coming from Jerusalem. Ndokubva anodzikira kuJeriko. Achienda kuJeriko, achiburukira kuJeriko. Ndokubva anosangana nematsotsi. Pandiri kutraya kutsanangura vhangeri ndiri kuti he was coming from a higher dimension spiritual and he was going to a lower dimension. Ukapota uchidaro unobatwa nematsotsi uri muroti kana maramu pizza pamusoro kana uripo hatidziki pasi tinoramba tiripo. Kunyange watinotamba nawo wakauya tinowadhonza kuti huyai Jerusalem tisaende kuJeriko. Tikaburukira kuJeriko takuwara. Chenjera vanhu unotamba nawo. Unotamba nemunhu anokubvisa kulevel yako wobva akuburutsira pasi. Kuchechi kwangu ndiri father advisor wemayouth. Mutemo wangu ndewekuti ukada uri musikana ukada kudanana nazero, uri mukomana ukada kudanana nazero, it's 5 times 0. Ari half 0. Ana basa nekuti wauya uri 100 here. Ukangoti 100 times. Keep down.
bvaiswa kuJerusalem ndokubva adzikiswa kuJericho. Along the way ndokubva asangana nematsotsi. There are robbers out there. The Bible says the devil is rolling like a lion. Ungobvisa gumbo chete pana Mwari waenda. Gumbo ari pasaidi kuti gara pana Mwari iwe, gara pana Mwari. Sake mararo iwe. Nemadira ako ezvinhu iwayaya. Unochinja profita wasvika uyu haasi kunyatsokuona, waenda futi haasi kunya awa wese hawaoni, anoona ndiJesu. Saka akabviswa kuJerusalem ndokubva adzika kuJericho. Along the way ndokubva asangana nemarobhers that were after his life. Ndokubva wamurobha wakabva wamusiya ari half dead. Ari kufema nekure kure. Zvino hamenotonga uri musi weSunday here kana kuti chaka chiri chishanu kana kuti yanga iri Easter. Ndokubva aiswa pasaidi, asiwa ari pasaidi perodi. Zvakabva zvaitawo kuti Bhaibheri rangu pandaverenga rati by chance a priest came. Muprista akabva auya achienda nenzira iyoyo ndokubva aona pakarara munhu apa. According to the customs and manners of that time, waisatenderwa kusvika padhuze nechitunha, nekuti ukasvika padhuze pacho newewo wamora. Wakunoda process yekukuklinza kuti uite munhu kwaya. Akati kusvibiswe nechitunha inini. Ndokubva achinyenyeredza akabata amplified version nekoma yeUMC. Pakungochoka pakupfuurira mberi. It's a religious spirit yemotive yatsanangurwa padenga yevanhu vanoda kupliza vanhu wasikafadze Mwari. Ukasvika kuchechi ikoko ndiye ari kuparidza, ndiye ari kuimba, asi kuna akarara pasaidi perodi waasiya. Chikristu hachitangiri kuchechi, Chikristu chinotangira kwamuri kubva. Saka ibona kuti tikisidzira panapa toda kumboona kuti kwamuri kubva kuri sei. Kusandika Chikristu. Ndokusvika kuchechi ndokurova vhangeri ndiri kuona umambo wekudenga, ndiri kuona wekudenga, ndiri kuona simba rinoshamisa, simba ripi tati musati mauya kunotimbira pano baba, kwamuri kubva kwakamira sei? Musati mauya kunopfekedzwa bhanire pano, kwamuri kubva kwakamira sei? Hakuna here mukadzi ari kuti kuimbo baba ndiki kuimbo. Kuimba pamberi pechechi. Izvezvi wakagara ipo baba uri prayer request yemumwe mudzimai panzvimbo yekuti anamatire mapepa kuti afambe, uri prayer request yake. Usadaro hamiwe wana munegona yekugarisana nevarona, varume gona yekugarisana nemadzimai enu. Tasvika muno ngatibate dzimwe nyaya. Izvozvi zvimwe mukadzi ari kushaya kuti mai ava vanotoya futi kuchechi. Patakabva kunyika takati
tiendei kuchechi. Tikati zvanaka taenda kuchechi. Kunyika kwatakabva taibva kwa mari dzedu. Taibirwa mari dzedu tichibirwa zvatiinazvo. Patakauya kuchechi takatozobirwa 2 beds. Kuno kwakunako zvakadaro. Asi kunoko zviriko. Ine chechi ine maderana. So chiKristu kugona kunatsa kwawa. Wazonatsa kwauri kuenda. Saka kwabva unakusiya here muSamaria. Akarara pasaidi peroti. Izvezvi unosimuka mumba uchiti kumusha kwedu ndini ndega. Ndinonamata ini ndini ndega. Ndingaitisiya yakadaro right. Murefi ndokubva muprista ndokubva apfuura. There was also a Levite. Ngatiti Levite. Levite mubatsiri wemuprista muimba yaMwari. Murefi ndokubva auya nekuti murefi mubatsiri wemuprista. Saka pane inonzi impartation. Maitire emuprista ndo maitire emurefi. Avana kana kutaurirana. Avana kutaurirana. Asi murefi akaitwa zvaitwa nemuprista. Impartation. Impartation. Mukaisa mchera wechibvuyi anoita zvemagirlfriends. Impartation. Gumari pasaidi kusanyira pere kuita confused wabata zvinotsana. Impartation. Unozonzwa zvakunzi. Unozonzwa zvakunzi. Unofunga kuti kuna asina here. Unofunga kuti kuna asina here. Varume vese vane misikanzo. Amina alita kuti ndine. Ndine kwete kuti ndine. Ndine kuti ndine. Saka murefi ndokubva auya wasina kutaurana nemuprista. Ndokubva ainyenyeredza manyenyeredzere mamwe chete aitwa nemuprista. Achiteera kuchechi kwaenda muprista. Ndokupfuurira mberi ndokunorova zvivhangeri. Murume achitandadza. He was left half dead. Saka kumusiya kwawanga wachiita ndokufa kwanga achiitawo. Murikuzwa ndikutsanangura. Ndati kusiya kwanga kuchiita muprista nemulevi murume uyu ndokufa kwanga achiitawo. Ndozvauri kuita mulife yako iwewe. Une vanhu vari kuuraya. Vanoti sofa wauraya vangani pamweya. Mashoko ako ukataura unosiya munhu ari half dead. Unomusiya ari half dead. Amusati mambonzwa kuti munhu akataurwa mashoko ndokubva aenda mumba ndokubva anofuga magupesi kuchipisa. Mashoko munotamba nemashoko emini. Kune vanhu vanotaura mashoko. Zvino wapfuura. Zvinonzi kwakazouya mumwe murume, a good Samaritan. Ndokubva afamba ndokubva aona chitunha. Ndokubva ati regai ndisevere padhuze ndinyatse kuona. Ndokubva asvikobva abata murume uya nekuti uyu haana kana chigaro. He is not a Levite. He is not a priest. He has nothing to worry kuti atasvibiswa nechitunha. Munzwa ndikutsanangurira. Our one religious spirit. We are a spiritual spirit. Our spiritual spirit makabeyond. Saka ari kufamba mu religion. Hatidai. Tinodai. Kana zvadai hatidai. Apa munhu ari kuita sei? Ari kufa. Hatidai. Apa tinodai. Izvazvitwe. Izvi zvinoitwa. Uyu muparidzi vakamuonepi anodai nekuti isu hatidai. Someone is left half dead. Achititana akandionawo. Then the good Samaritan ndokubva asvika nepo akati this person can be saved. Ane
ane chance yekurarama, anoita sekunga afa asi asati afa. Ndozvatakaitwa naJesu wadikani. Satani paakatibata akatisiya tiri half dead, and Jesus came over and saw us when we were half dead, and he approached us. Hatisu takamtsvaka Jesu, ndiye akatitsvaka. Tiri patanga tiri takarasika, tiri muzvitadzo zvedu, tiri mumashawi, tiri mumweya yetsvina. Ndokubva tivheneka kuti this person is half dead. Ndokubva atora bhegi rake akabva abuditsa waini, ndokubuditsa mafuta. Waini inomirirei wamomwe? Ndofunga paina kuti akuziva tese. Waini inomirirei? Ropa. Ndokubva ati kana ndiri munhu anotadza, tina sakukuru Jesu murevereri wezvitema zvedu. Ndokubva aapulaya waini pamurume uya, which represents the blood of Jesus. Jesu paakaona akationa tiri muzvitema, we were left half dead. Ndokubva atigeza newaini, ndokubva atigeza neropa raJesu. The devil is a liar. The devil is a loser. Warume avo pavakamusiya vakafunga kuti afa. Mistake yavakaita vakamusiya munzira. Mistake yakaita Satani akakusiya uri munzira yekuenda kuchechi. When God was able to see you, ndine chechi remanirada, ndokubva wamugeza newaini, ndokubva atora mafuta, ndokubva amugeza. Mafuta anomirira Holy Spirit. Iye achifunga kuti afa, agezwa neropa, ndokubva aiswa Holy Spirit, ndokubva atora bandage. Injustification wakaitwa maronda, chirega ndimavhare. Wanokuziva uine zvitadzo. Let me wash you, let me bandage you, let me justify you. Ivo vanoti wakatadza, ini ndinoti hauna kutadza. Vanoti wakakuwara, ini ndinoti hauna kukuwara, unorapika. Ndokubva atora bhiza, ndokubva atora murume uya, ndokubva amutakura. Yakanaka. Saka kana tasangana naJesu, anosimudza marombe kubva muhuro wake achivagadzika nemachinda. The Bible says in Ephesians, it says we are seated with Christ in the heavenly places. Saka paakatora murume ndokumutakura, ndokubva amukanda pabhiza. Kana wasangana naKristu, level yako hairambi iri pasi, level yako inokwirira. Handaifunga kuti nechechi akainasa Satani, akafunga kuti apedza newe. Jesu paakauya akakulifta to a higher dimension. Ndokubva mukadzika pabhiza, pakutora bhiza kwakuenda naro, pakusvika pachipatara, munhu uyu haamuzivi, haana kukamba naye. Ndozvatakaitwa naJesu, taisamuziva isusu, but he came to us. Ndokubva asvika pachipatara akati tinapirewo murume, kana mamurapa ndoziva kuti munobhadharisa panapa. Bill rachona muchamuchaji, count it on me. Glory to God. Ndokubva awasiyira mari yedeposit yekuti wamurape. You know, when Jesus saw us in darkness, when he took us out of the darkness, akazviita according to principle. Bible rinoti akatitenga nemutengo unokosha. He paid the price that we were supposed to pay. Taifanira kubhadhara bhiri rekuchipatara, asi Mwari akatibhadharira. Ndokubva ati iri kasi panogona kuita extra mari. Chachitoni sarai muchimupepa. Saka zviri kurewe kuchipatara, zviri kurewe kuchechi. Takasiyiwa naMwari tiri muimba yake kunamatira. Gomari pasaidi kuti ndakaunzwa pano naJesu, hatakuunzwa ndiwe baba. Ndakaunzwa naJesu, ndakaunzwa naMwari. Ndokubva asiya instruction, ndokubva ati ndakumboenda. Mukazoerenga vhesi ya 35, ndakumboenda asi ndichadzoka.
Saka patakasiwa mimba yaMwari, takasiwa kuti tiite vanhu kwavo, tipore tirimo, tikadzire kuenda kumusha. Take care of you. I'm going away, but I shall come back. So takagara muchechi sezvizvi, tichaenda kumusha. We have got a Jesus who bought us at a price, who is going to come back one day. In a church in the man, in a church in the man, we have got a kingdom where we are going. Kuna wanu wanorasa focus nezvikaro. Kuna wanu wanorasa focus nezvinhu zvenyika ino. We have a kingdom where we are going. Saka zvirinane kushaya chigaro asi uchiwana denga. In a church in the man, in a church in the man. Patinoimba tinoti apo Jesu. Christ. Nyika ino haikuda inenewe. Satana hakuda hanenewe ende hatodi kuti uende kudenga. The world has got nothing to offer. Asi Jesu ndiye shamwari yakanaka. Ezekiel chapter 16 verse 4. Kuberekwa kwako, pazuva rokuzvarwa kwako, rukuvhute rwako haruna kugurwa. Rukuvhute rwako haruna kugurwa. No one paid for you. And uye hauna kushambirwa nemvura kuti unake. Hauna kutongokwigwa nomunyu kana kuputirwa mumachira. Hakuna akaita take care of you. Sasa rukuvhute rwako haruna kudambuka. Wakaramba wakabatana nehistory yako, wakaramba wakabatana nezvinokunetsa zveupenyu hwako, zvakaramba zviri teki newe, hakuna akazvidambura. Tapabatirei baba. Your umbilical cord was not cut. Saka zvimadzinga zvakaramba zvakakobatirana newe, zvivi zvakaramba zvakakobatirana newe. Adei? Hakuna ziso rakakunzwira tsitsi kana kukuitira chinhu chimwe chezvinhu izvi nokuva nengoni newe, asi wakarashiwa kusango nokuti vakasema upenyu hwako nezuva rokuzvarwa kwako. They did not care about you. Wakabva vakurasira kusango because wakati there is no potential in this person. Haana kana remangwana riripo kumari basa zvikuzvizva zvekutsanangura. No one cared about you. Wakabva vakurasira kusango. Say I don't know what say you know because who got it? Ade? Ndakapfuura kwauri. Ndikakuona uchipfakanika muropa rako. Right. Ndakapfuura nekwauri. So hapana akaita care about you. Watu wese wakakurasira kure. No one cut your umbilical cord. Hakuna kadambura umbilical cord yako. Asi ndakapfuura nekwauri. Ndomba ndunda ipo pa. Kana waraswa newani anokuona ndimwari. Kana wani wakurasira kure, wakukandira muwaoko amani. Bebe rinoti patinogumira ndopa anotangira. Ade? Ndikati kwauri uri muropa rako, rarama. Zviro kwazvo ndakati kwauri uri muropa rako, rarama. Ndakabva ndapfuura nekwauri. Ndopa ndaona no one took
ndabva ndaona nyumbulika wakodhi yako isina kudamburwa, ndobva ndapfuura nekwauri, ndobva ndati rarama, ndobva ndati rarama, zvava zvino kwazvo rarama. Tiye murume uyo watatsanangura zvakanailastretwa pana the good Samaritan, akaoneka he was half dead, ndokubva atorwa naKristu, ndokubva aenda naye kuimba yaMwari kuti amuresuscitate to bring back life. Saka muupenyu hwako iwewe une zvinhu zvawakasangana nazvo that took away life. Saka zvimwe zvinhu kuti uzviite you no longer have confidence, because wakarasirwa kure. Tine vanhu vakashorwa panapa, tine vanhu vakarasirwa kure, tine vanhu vakati wakuda kuita chinhu chikazi muda kuchiita mukachigona zvinotoda vana nhingi. No one took care of you. Tine vanhu vakapwanyiwa mwoyo ipapapa, vakapwanyiwa mwoyo wakaita zvakanaka, but vanhu vakatanga kutaura ndivo wakaitira zvakanaka. And when I saw you, you were in that state. No one loved you, no one took care of you. Apana kacheka rukuvute rwako. And I said unto you, live. Ndopandoda pekuti live ipapo. Kana Mwari ati live, chakafa cheupenyu hwako chinomuka, chakafa cheupenyu hwako chinoreviva, chakafa cheupenyu hwako chinoresuscitata. Taka kutosimuka pawakagara ipapo, toda kumboenda pakunamata. Titi Mwari chese chakafa cheupenyu hwangu, I want it to live again. Resuscitate my vision, resuscitate my life. Satani paakakusiya akafunga kuti zvapera zvelife yako, akafunga kuti it is normal. Wakapopinda marriage, ukarambiwa marriage, ukafunga kuti zvapera. I have come to declare life. The dry bones can live again. My Lazarus is not dead. Mwanakomana wa munhu, mabondo angararama here akati ndiri munoziva Mwari. I have come to breathe on the dry bones. You can live again. Sarasa upenyu. We have got a friend in Jesus Christ. Tine Jesu shamwari yakanaka. Amwene kana achikuona anoona sekunge uri girlfriend yemurume wako but unewana 5 naye. Kwaari kuona semunhu ari kuita sei? Ari kupfuura. I have come to declare life upon your life. Rarama zvakare rarama. Rarama zvakare rarama. Wapinda basa, wabuda. Wapinda basa, wabuda. I have come to declare life. Tina Jesu anoresuscitata. Tina Jesu anoreviva life yako. Tina Jesu anotirangarira takarasiwa nevanhu. We were left half dead. Taka kunamata wakamira ipapo uchiti God I need you. God I need you. Notice me. When he notices you, haurambi uri panzvimbo imwe chete. He can resuscitate you. He can revive your life. He can do it upon your life. He can do it. He can do it. Whatever that you have gone through, let it not shape your life. Let it not shape your future. Tina Jesu shamwari yakanaka. Tina Jesu mtakuri wedu. Tina Jesu, Tina Jesu, Tina Jesu. We have got a friend in Jesus Christ. We have a friend in Jesus Christ. We have a friend in Jesus Christ. Tina Jesu shamwari yakanaka. Tina Jesu shamwari yakanaka. Namata, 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 namata. Yes, who